Nyaya yekunzi ma chairman ema districts ari kubhadharwa manyipo asi information kana ichibva ku national kana tichi implementa ma national council resolutions anouya through the province ozoenda kuma district via ma district chair saka vakuziva ma positions iwayo kuti pane mamwe ma underprivileged groups iwayo ari mana ari 4 anofanira kuchengetwa kupiwa space yavo.